everyone. Nhasi ndoda kutaura pamusoro pasisi vangu vanonzi Inlight Muzira. Vanozivikanwa nekunzi Netsai paNB Films. Vanoactor. Ava varapa Netsai, sisi Netsai. Ndisati ndapinda munyaya ngozvizere ndoti kana wanga usati wasubscribe to this channel, hapana chokumirira, please subscribe and bring a notification bell kuitira patouya nezvinyowani musadarikirwa. Sisi vanga ndakati ndichifamba mumastreet zuro ndobva ndasangana nepost yakapostiwa neNB Films iyo irapo iyo zvichinzi vabereki vaNetsai vakarova Netsai vachiti wakunyanya kuita zvekuacta uchisiya chikoro. Saka guys, nyaya yandauya nayo ndeyekuti ndoda kubata mativi ose, kumubereki nekuna Netsai. Kumubereki ndinoti mubereki ane chaanenge achishuvira kumwana wake zviya. Ane zvaanenge akatoshuvirawo mwana wake kuti mwana wangu ndoda kuti azodai. But chinozoitika ndechekuti zvimwe zvishuvo zvamunoita vabereki hazvizobudisa izvozvo. Because mwana anenge aine chishuvo chakewo and anenge aine chipo chakewo. Zvine zvakatosiyana nezviri kudiwa nemubereki. Hongu chikoro chakanaka. Hanzi uri kunyanya kuita zvekuacta uchisiya chikoro. But ndinoti kumubereki dai makarega kumurova, motora mwana wenyu mogara naye pasi monyatsokuonesana pane kumurova. Because mogona kumanikidzira kuti aite zvechikoro zvacho kusiriko kune talent yake. Chikoro chakanaka, but onai kuti mwana wenyu anokwanisa kuita zvipi. Mukati munofanira kutogara naye pasi motaura naye kuti hongu unodako kuacta but chidi ita zvese. Kuacta nekuita mabhuku ako monzwa kuti anoti chii. Because ye pamwe chikoro chachona haasi kukwanisa hameno iyi. Kwa mofanira kudiscover kuti mwana wangu anofarira zvipi, chii chaanoda, pane kumuti siya izvozvo uite zvandiri kuda. Because decision ndeyake mwana, ndiye anofanira kusarudza zvaari kuda kuita. Mamusingafaniri kurova mwana. Vabereki vane zvavanenge vachishuvira kuvana vavo, but zvimwe zvinozoendawo nepasaidi. Ndouya kuna Netsai. Hameno kuti unochikwanisa iri kuita zvechikoro zvachona. Asi ndinoona sokuti maonero angu ini ndinoona sokuti kuita zvinhu zvaunokwanisa ndo the best. Kuita chaunokwanisa iwewe ndo the best. Saka kune vamwe vana kune dzimwe mhuri ndinoti vabereki tisamanikidzira vana kuita zvavasingakwanisi. Tarisa uone kuti mwana wako anofarira kuita zvipi. Kana achikwanisa kuita zvese, ngaangoita zvese. Kuacta zvese nechikoro. Pane kuti mubva matomuti chitosiya talent rako iroro rauri kuita. Aiwa. Chitomukurudzirai kuti aite zvese. Iye Netsai ndiye achachusa zvaari kuda kuita chaizvo. Kana achikwanisa kuita zvese kuti zve zvakanaka, pane kuti moshungurudza mwana muchirova mwana. Aiwa, hazvibudi. Saka vabereki ndinongoti ngatikurudzirei vana vedu pane chipo chaanenge achiita. Maotoona kuti mwana wangu ane chipo chacho, chitomukurudzira, musapotei. Pane kuti momuti siya izvozvo, ita izvi. Hazvinyatsi kubuda.
because mogona kumuti haita zvechikoro zvacho, ita zvandiri kuda inini, obva azvitadza momuregesa zvinhu zvaanogona. Saka guys, ndichakuisirai mascreenshot ashona emacomments evamwe vanga vachitaura kumaonero avowo, ndiwo andiri kuisa. Saka ini ndoda kuti mutaure maonero enyu guys, kuti munozvionawo sei nyaya iyi. Taurai kucomment box, motaurawo maonero enyu kuti munozvionawo sei. Thank you guys, ndo nyaya yandangoya nayo. Tichiti kana wanga usati wasubscribe this channel, please subscribe and click a notification bell kuitira patove nezvinyowani musadarikirwa. Thank you guys.